Hi guys, update yenyu yema presidential elections yakamira yakadai so na 10 p.m. ndo pachatanga kuaddresswa tichiudzwa ma results. We don't know if pakaitika ma delays, but it's a possibility. But yatirikungotaura nechekuti vanhu ngavabate makapeti kana vachigona kufana kuwana movie inova entertainer until ma results auya. And then ZANU-PF failed to get 2/3 of the elections dzavanga vachida. They got 136 seats and CCC got 73. Zvinova izvo zvabuda musarudzo. Kune one seat rekwagutu risina kuzo ya contestwa because the independent candidate died before the election, guys. So no update yatinayo for now.